The second coming of Christ iprogram yakanangana nekudzoka kwaJesu Kristu. Idi Jesus is coming again. Asi mukati meBible zvinoita sekunge paachauya tinenge tisiri kumachechi, tinenge tiri kudzimba, kumabasa, kuminda nekumwe kwakadaro. Muprogramu inoyi ndina mukoma Gift Rodzi tati timboteera kudzimba kwatinoswera. Ichokwadi chiri kutaurwa naCaston Beterai. Jesu haazouyi tiri kuchechi kana panzvimbo dzekunamatira. Achauya tiri kwatinoswera kwakasiyana siyana. Ikoko kwacho kwatinoraramira. Kungaa kumabasa, kuzvikoro, kudzimba. Ndosaka tati muchirongwa chinechi titenderei timbozotandarira ikoko kwamunoswera, kwamunoraramira. Proclaim Chaora ndiye ari kutisira musign language mukati mezuva ranhasi. Pastor Rodzi, kwazisai vateereri. Vateereri tinomuchingamidzai kuchirongwa the second coming of Christ. Hurukuro yedu nhasi kumaraini iri kutiyo kudzinga mweya yakaipa part 2. Alright. Ibvai matanga nekutiverengera pana Luke 11 verse 19. Luke 11 verse ya 19. Yes. Kana ini ndichibudisa mweya yakaipa naBherizebhuri, ko vanakomana venyu vanoibudisa nani, naizvozvo ivo vachava vatongi venyu. Saka muchechi mweya yakaipa inodzingwa mukoma. Inodzingika, but panguva yaJesu Right. musi uyu anga adzinga mweya wakaipa. But vamwe vechechi vaFarisi vakamuti harisi simba raMwari. Saka ndiye Jesu akuti imimi nezviri imimi zvamunozivana neunhu hwenyu ndinokuzivai munodzingawo mweya yakaipa. Inini ndadzinga. Tichikombeya zvandiri nemi angangodaro ari kudzinga nesimba raMwari ndiani? Saka chimwe chaaitoreva ipapo mukoma pakudzingwa kwemweya yetsvina chinogona kukudza kuti kudzinga uku ndiko here, kutongonyatsoona ati kudzinga wacho ngoma. Ina hazvida kuti nditaure kuti anodzinga anofanira kuva akadai. Pari kungonzi nguva yake Jesu womisa Jesu apo, womisa vaFarisi apo, vese vaidzinga. Saka Jesu ari kupomerwa kunzi simba rako nderekwaSatani. Saka ari kuti alright, kana riri rekwaSatani, saka imimi muri kudzinga nerari nezvamuri. Very good. Saka iyo itori chenjedzo mufunga vanhu vaMwari tiri kumaraini. Pane pega paunonyatsoona kuti uyu munhu haazi waMwari uyu. Wega nepfungwa dzawakapiwa naMwari unonyatsoona kuti pane zvaitika, mweya wakaipa uri kuita kunge wadzingwa, but uyu haazi munhu waMwari. Matthew 7 verse 22 to 23. Matthew 7 pavhesi ya 22. Vazhinji vachati kwandiri nezuva iro, Ishe, Ishe, hatina kuprofita muzita renyu here? Nokudzinga mweya yakaipa muzita renyu here? Nokuita mabasa esimba mazhinji muzita renyu here? Zvino ndichavaudza pachena, handina kutongokuzivai. Ibvai kwandiri, imi vaiti vokusarurama. Ndosaka muchiona manje tiri kuchechi, because tinotoziva kuti vanhu vaMwari havabvumidzwe kuenda kun'anga kupi kupi kudzinga mamhepo nemweya yetsvina. Tiri kuchechi hanzi kune mapoka mairi. Kune boka rinospecializa kudzinga mweya yetsvina nekuita zvishamiso, zviratidzo. Then hanzi asi vasingazivane naJesu ndo vari kunzi vachatoshamisika. Saka takamboitaura pfungwa iyi kuti kudzingwa kwemweya yakaipa haiziriyo the primary focus yechurch. Ndaisa chirungu kuti handiro basa guru rechechi. Nonzi chechi yakagadzirirwa kudzinga mweya yakaipa. Harisi riro basa racho, but kuchechi kunodzingwa. Saka tofanira kuva very careful kuti patiri kuti kudzinga mweya yakaipa zviri kuitwa kuchechi hongu, asi zvichiitwa nesimba raMwari here. Pana Luke 11 ipapo dzokai mukoma, verse 14 to 15. Luke 11 pavhesi ya 14. Yes. Zvino wakanga achibudisa mweya wakaipa waiva mbeveve. Mweya wakaipa ukati wabva, mbeveve ikataura. Vanhu vazhinji vakashamiswa. Asi vamwe vavo vakati, unobudisa mweya yakaipa naBherizebhuri, mukuru wemweya yakaipa. Saka ndo paanga abatsira munhu mweya yakaipa yadi. Tadzokerei pandima iyi. Toda kuti muone kuti mweya yakaipa ino kana iri pamunhu ine kakuita kakasiyana.
pane pamakambotidzidzisa zvemukomana ainzi aiwira mumoto achidii but uyu manzwa kuti anga ari chii akabatsirwa mbeveve ndochii asingagone kutaura asi zvichikonzerwa nemweya wakaipa mbeveveka hakusi kungonyatsoggona kutaura chete kushona edu asingangogone kutaura anonzi chimumumu alright mbeveve rinonoreva kuti kutaura hausi kugona uye hausi kunzwa alright chimumumu kusataura okay matsi kusanzwa alright mbeveve kana zvichibuda kuchirungu kwacho zvasangana zvikunoreva kuti hanzwe nzeve dzinoita kunge dzavharwa iye akatozvarwa achinzwa dzinoita kunge dzakavharwa kutaura futi hakusi kudii saka hazvina basa kuti mweya yakaipa yauya nemhando ipi kuna Jesu zvinogadzirika. Imbotaurai dzimwe mhando dzainogona kudaro mumisha muri kuti mweya zvinokonzerwa nemweya yakaipa zvekuti because mweya yakaipa haisi kungoreva kuti munhu ari violent anorova vanhu zvinogona kuuya nemhando dzakasiyana dzimwe dzamunoziva ndedzipi mukoma toda kuti bedzi zvibatike kumaraini kuti Jesu nemhando dzacho kusiyana kwadzo isolution. Pa munhu anenge asingachagarisike pamba anongomuka achingofamba achingoenda right pamwe pacho pfungwa dzake unonyatsoona kuti haasi kutaura zviri mudariro dzinongoti poyovoyo right zvakangosiyana siyana. Ko kwenya kune ramunombosangana nezvekungounganidza zvinhu munhu achingounganidza mirwi zvichingoita mirwi zvomborongonorwa zvichidii saka simba riri kuna Jesu patiri kuti nyaya yekudzinga mweya yakaipa kuti tiri kumaraini zvisaita kunge hurukuro yangu namukoma Givika iri kusiya yarumbidza stereki mweya yakaipa. Mweya yakaipa kuna Jesu hapana kana kutombomisidzana inodzingwa. Hatifambei dzokorai paipa vhesi 19 na 20. Taida kuti usati wabva ipapo siya wagadzirisa kuti hazvireve kuti umbeveve hwese mweya yakaipa exactly nekuti kune zvimwe zvinokonzera zviri physiological zvekutoti ana chiremba vanogona kutoti aiwa ichi ndo chakakanganisika shuwa ipapo ngatipabate hazvisi kureva kuti munhu wese aita urema huri kunzi mweya yakaipa but tiri kuti iri mweya yakaipa yadariso zvinogadzirika because chandadarongoma pane masituations ari kumaraini ekuti vanhu vaakugutsikana kuti hamumuzive here ane mweya ari pauri but vanogutsikana kuti izvi hazvigadzirike especially zvinenge zvaakuita kunge zvine urema kunzi anounganidza zvinhu anodii. Pane pfungwa yekunge zvinonzi chechi ingangobatsira munhu ane mamhepo kana ari kurotomoka but kana taakusvika pana ari kuunganidza zvinhu nadai zvinoita kunge zvinonzi uyu zvabeyond chingogashirai. Pfungwa yatoda kuti ibude ndeyekuti haikonai kuti mubva mati saka Pastor Rodzi naPastor Betra muuye kwedu kwakati pfungwa iri kuti Jesu ane simba rekuti zvese zvemweya yetsvina zvinodzingika. Verengai vhesi 19 na 20 pana Luka 11 tingoramba tiripo ipapa. Luka 11 vhesi 19 kana ini ndichibudisa mweya yakaipa naBherizebhuri ko vanakomana venyu vanoibudisa nani naizvozvo ivo vachava vatongi venyu asi kana ndichibudisa mweya yakaipa nomunwe waMwari ipapo ushe hwaMwari hwasvika kwamuri. Saka ngatichingoonai kuti kuchechi masimba mangani ndaapi masimba acho anoburitsa mweya anodzinga mweya yakaipa. Jesu ari kuti maitiro andaita pamunhu kana magutsikana kuti munwe waMwari saka Mwari ngaakukomborerei. Saka zvinorevei kuti munwe waMwari endai pana Exodo 8 vhesi ya 19 zvinorevei kuti Jesu ari kuburitsa ari kudzinga mweya yakaipa nemunwe waMwari. Exodo 8 pavhesi ya 19 yes zvino n'anga dzakati kuna Farao munwe waMwari asi mwoyo waFarao wakaomeswa akasavateerera sezvakanga zvarebwa naJehovha. Ndi Moses naAaron vanga vatumwa kuna Farao kuti atendere vaIsraeri kuti vaende saka Farao ainetsa saka zvikanzi no tsvimbo yandakupai ichanovhundutsa Farao. Saka pavakakanda tsvimbo ndobva yaita nyoka chii chakaitika kun'anga dzaFarao.
dzakauyawo dzikakandawo tsvimbo dzadzo padzaita nyoka ndokutaura kwebhaibheri dzakaita nyoka. Hatisuda kutenderera ipapo, toda kungoti bedzi vakagona kuteedzera. Mozisi ndobva anzorova mvura iite ropa. Dzakaita seiwo dzakashandurawo mvura ikaita ropa. Very good. Mozisi akanzi ita kuti kuite matatya, dzikaburitsa matatya. Saka Mozisi akazonzi kanda guruwa mudenga kuite utunga. Saka n'anga padzakada kuteedzera dzakatadza manje pamaverengapo, dzikarumwa ndopadzakaenda kuna Faro zvikanzi no, vanhu ava tanga chifunga kuti zvavari kuita zvese izvi tiri vamwe chete, simba ravo nderedu. No, iri munwe waMwari uyu. Simba raMwari. Very good. Vakubvuma kuti no, iri isimba raMwari. Saka muchaona kuti kuchechi kune masimba mairi. Ari kunzi munwe waMwari kuri asimba raMwari. Kune vamwe vanouya kuchechi kasi uya takaverenga kuna mabasa uya ainzi Bhari Jesu anga ari muJudha, ari muprofita wenhema. Very good. Saka zvaakuitika kumachechi pakudzingwa kwemweya yakaipa inogona kudzingwa sezvataona kuna Exodus, but ichidzingwa nemweya yakaipa. Idhirama handi kungotaurirana kuti wakomana chimbobvai kuitira kubata pfungwa dzevanhu. Toda kubata pfungwa dzevanhu, chimbobvai. Saka isimba raamuchechi rinoshanda kudzinga mweya yakaipa, but isusu tiri kuteedza simba raMwari. Mark 1 verse 23 to 28. Mark 1 verse 23. Yes. Zvino musinagoge ravo makanga muno munhu wakanga ano mweya wetsvina, wakadanidzira achiti, tine mhaka yeiko nemi, Jesu weNazareta? Mauya kuzotiparadza kanhi? Ndinokuzivai kuti ndimi ani, muri mutsvene waMwari. Zvino Jesu akamurayira akati, nyarara ubude kwaari. Mweya wetsvina ukamubvundisa, ndokudanidzira nenzwi guru ndokubuda kwaari. Vakatya zvikuru vose, nokudaro vakaita nyaya vachiti, chinyiko ichi? Kudzidzisa kutsva kune simba, unorayira kunyangwe nemweya yetsvina ikamuteerera. Muri kuona zviri kuitika panapa. Jesu apinda muchechi. Tauda kuona kuti kudzinga mweya yacho yakaipa kunoitwa nenzira ipi. Chekutanga mukoma, tiri kutaura tiri kusaidi kwekuchechi. Hatiende tichivhima kuti vanhu vafambe vachiti tiri kutsvaga kune mweya yetsvina tiibudise. Musi uyu Jesu aitoita zvevhangeri. Ndobva wabuda uchida kudisturb. Jesu ndobva arayira. Haasi Jesu akatanga kuti muno ndiri kuona mune madhimoni, nhasi I'm going to burn you. Zviya zvekutoisa chibhakani kuti uyai pakati tiri kudzinga madhimoni, kuti muuye musi weWednesday tiri kuita deliverance yemweya yetsvina. Handizvo zviri kubuda pandima yega. Inodzingwa kana yatouya mupurogiramu yechechi. Manzwa here kuti vanhu vashamisika vachiti ngoma pane kudzidzisa kutsva. Chakashamisa vanhu musinagogo muteerere hakusi kuti zvatangira pakungodzingwa kwemweya yetsvina. Henze madzidzisiro emurume uyu mambo aona sei? Ndobva vatozoti kunyangwe nemweya yetsvina inomuteerera. Nyaya yekudzingwa kwedhimoni yakatoinoita kunge bonus, yenge isiri main agenda chaibata vanhu kudzidzisa. Saka kuchechi mweya yetsvina inodzingwa, but hatifambire kuchechi kuti nhasi tiri kunodzinga mweya yetsvina. Mirai timbonzwa rwiyo. Chidzidzo chedu chiri kuti kudzinga mweya yakaipa part 2. Tinozogara pedyo payo mvura yeupenyu, Jesu anozomira iyo kujinga benza isu tinozogara pedyo payo mvura yeupenyu wayo, Jesu ndiye mvura ini mvura yeupenyu. Apota netane kofa pamatafara kogara ukomvu rainowere reratino nasimba isu tinozogara pedyo payo mvura
tiri mukati mehurukuro ine musoro wenyaya unoti kudzinga mweya yakaipa part 2. Pane pfungwa yakakosha mukoma yekuti tiri kuchechi, chinofambirwa chii kuchechi? Kunonamata Mwari nekudzidza shoko rake. Then mweya yetsvina ikakaruka yapinda paprogramu iyoyo, simba rakasiyirwa chechi. Ndizvozvo. Saka pabuda pfungwa yekuti hazvinyatsobude zvakanaka. I know zvinoitika pakati pedu sevatendi kuti tomboti ndiri mufundisi wenyu ndotokuudzai kuti muuye musi weSunday ndinenge ndichidzinga madhimoni, muuye musi weSunday tinenge tichidzinga mweya yakaipa. Tichifamba nekubuda kwazviri kuita mubhaibheri hazvinyatsobude zvakadaro, because nyaya iyoyo haisi agenda yechechi. But zvikakaruka zvapinda munzira yekufamba kwevhangeri, Mwari akatipa access kusimba rekudzinga izvozvo. Saka tauda kuti tione kuti tatosangana nemunhu ane mweya wakaipa, mweya wetsvina unoda kuburitswa. Process yacho, how do you conduct it? Inorayirwa sei? Toda kungoona muchidimbu pana Luke 11 verse 21 na 22. Luke 11 verse 21 na 22. Inyaya imwe chete Jesu achitsanangura munhu uya waanga aburitsa mweya wakaipa. Luke 11 pa verse 21. Kana munhu une simba wakashonga nhumbi dzokurwa achirinda imba yake, nhumbi dzake dzinochengeteka. Asi kana mumwe unomupfuura nesimba akamuvamba akamukunda, ipapo uchamutorera nhumbi dzose dzokurwa dzaakanga achivimba nadzo, ndokugovera izvo zvaapamba. Vari kupomera Jesu kuti simba rako iri nderaSatani. Saka ari kuti inzwai varume, hani mukuona kuti mukomana uyu atosununguka. Zvikanzi pakaita munhu ane simba, ane zvombo zvake, aine vanhu vaakakepcha kana kuti zvinhu zvake zvaainazvo mukati memba, toti matreasure zvinokosha, iye munhu wacho akasimba ari panzapo, hanzi kutaura chokwadi zvinhu zvake zviri mumba zviri safe. But pakauya mumwe anomukurira simba, obva amubata, omusunga, handitika, omutorera zvombo zvaainazvo, zvinhu zviri mumba zvichiri safe, hanzi zvinobva zvatorwa zvogoverwa vanhu. Saka Jesu ari kuti Satani munhu ane simba, ndiye anga akabata mukomana uyu mbeveve. Ndauya inini ndine simba kumukunda, ndamusunga. Saka muri kuona mukomana uyu asununguka. Saka pamufananidzo uyu ari kunzi ane simba ndiSatani. Ari kunzi anomukurira simba ndiJesu. Chii chinoitika panosunungurwa munhu, panodzingwa mweya yakaipa? Zvombo zvese kana kuti matricks ese anoshandiswa naSatani, Jesu anoasunga, anomuexpose, handitika, omutorera simba riya, obva aita kuti vanhu sunungukai, honai zvamanga muchiitwa. But panotoda kuti Satani atanga arambidzwa, asungwe. Ndopfungwa yakajeka. Saka pandiri kudai ni patiri kubvunza mubvunzo wekuti nhai pastor, saka mweya yakaipa inodzingwa hawo? Chekutanga chandinoda kutsimbidzira ndechekuti haibhaindwe. Ndokuti marasikavara iroro uri kuti pavatendi pakaita mweya yakaipa vachiti tiri kuidzinga, pane mawedza anotaurwa kunzi I bind you. Mamadzo mauya manje kudzidzo. Sei ndafunga kuti tipakurukure. Vatendi vanozvitora pandima iyi yekunzi a stronger man will bind you. Vokanganwa zvati stronger man ari kurehwa ndiJesu, hausi iwe unonobind. Saka ndiri kuti tinogona kuzvitaura mukusaziva. Ishu haisi yekuti mawedze ekuti bind ndiwo ane dambudziko. Ishu iri pakutoti hakuna munhu ane simba rekubhainda mweya yakaipa. Jesu ndiye anotobainda, ndiye the strong man anobhainda. Saka patinenge tichiita process yatiri kudzima chechi ekudzinga mweya yakaipa, zvinotaurika hazvo, but kududzira ndima zvisiri izvo, kuti mweya yakaipa wabuda pamunhu, ndotanga kudedzera kuti I bind you in the name of Jesus. Hakuna ane simba iroro. Jesu ndiye anotipa access kusimba rake, torayira mweya yakaipa nezita raJesu, inobva yadzingika. Isaione mamwe wedzenyu.
ndiri kubata sokuti vanhu vanofanira kutonamata kukumbira Jesu kuti sungai masimba emweya yakaipa. Very good. Ndo patiri papa. Then patinenge tichidzinga ndikuti tiri kuchechi mweya yakaipa. Zvinoda a special place here. Zvinoda a special room here. Zvinoda a special place here. Toda tiverenge ndima idzi tipindu. Maunzwa mubvunzo wacho. Kuti pane kunzvimbo here kunonzi kuti mweya yakaipa ibude munotoenda kwakati. Kana kuti munotopinda murumu yakati. Yes. Alright. Ndo zvatoda kupindura. Matthew 8 verse 15 to 16. Mateo 8 pavhesi ya15. Yes. Akabata ruoko rwavo, fivhiri ikabva kwavari, vakasimuka vakamushandira. Ava madekwana vakauya kwaari navazhinji vaiva nemweya yakaipa. Akabudisa mweya neshoko, akaporesa vose vairwara. Verse 31. Vhesi ya31. Pana Matthew chapter 8 verse ya 31. Mweya yakaipa ikakumbira zvikuru kwaari ichiti, kana muchitibudisa mutitumire kuboka renguruve. Right. Pane mienzaniso miri Jesu achidzinga mweya yakaipa. Wekutanga kwaive nguva dzekumanheru, anga aenda nevadzidzi vake kumba kwaambuya vaPita. Ndo vairwara. Ndo vaakaporesa fiva. Ndobva vapora. Hanzi vakabva vatotanga kuvagadzirira zvekudya vachishanda. Right. But hameno kuti zvakalika sei. Vanhu vakazviziva kuti muchinda netimu yake vari kwaambuya vaPita. Vari kutotandara varumba wanikwe pachivanze pazara vanhu. Alright. Vanhu vazara vane mweya tsvina vari kurwara. Hanzi Jesu ndobva atotanga kudzinga mweya yakaipa nekuporesa vanhu. Zviri kuitikira kupi izvi? Pamba paambuya vaPita. Komunogozesa kupanza yose. Jesu ari kutodzinga mweya yakaipa ari pachivanze paambuya vaPita. Ndipapo. Page 2 pamaerenga verse 31 ndo nyaya yaregion. Zvakaitikira kupi? Region akasanganikwa naye kumarinda. Achangobuda muchikepe mugungwa. Eka. Vari kumahombekombe kuya kumarinda aiveko ndofunga kwaive nesymmetry. Ndobva watosangana naregion. Kwakutodzinga. Saka muri kuona kuti pekutanga madhimoni adzingwa pamba paambuya vaPita. Right. Panapa ari kutodzingwa vari uko kunze kwemisha kusango uko kumakuva uko. Adzingwa. Handetione pana Matthew 9 verse 32 to 33. Mateo 9 pavhesi 32. Yes. Vakati vachibuda, tarira vakauya kwaari nomunhu wakanga ari mbeveve waiva nomweya wakaipa. Mweya wakaipa ukati wabudiswa, mbeveve ikataura. Vanhu vazhinji vakashamiswa vakati, hakuna kumboonekwa zvakadai pakati pavaIsraeri. Pari kunzi vakati vachibuda mumisha, vaitobuda muguta. Alright. Togona kungoti mumaraini. Alright. Vaibuda mumaneighborhood. Zviya zvekutongofamba muchitongobuda kana kuri kuno kumadhorobha toti mulocation. Vari kutofamba kudaro ndobva wasangana neuyu ndobva atoudzinga. Alright. Muri kuona kuti hazvina basa kuti muri kupi. Payadhi paambuya vaPita. Kugungwa kweya kumakuva. Apa vapinda mulocation. Vari mulocation. Mark 1 verse 39. Mark 1 pa 39. Akaenda akaparidza mumasinagoge avo paGarirea rose achibudisa mweya yakaipa. Iri kudzingwa kupa? Mumasinagoge. Muchechi. Machechi. Muchechi. Pachivanze paambuya vaPita. Kumasimetri kugungwa. Mulocation mumaraini. Kuchechi. Alright. Kwese kwaangosanganirana naye. Very good. John 18 verse 20. John 18 pavhesi ya20. Right. Jesu akamupindura akati, ndaitaura pachena kunyika. Ndaidzidzisa nguva dzose mumasinagoge nomutemberi. Panoungana vaJudha vose. Handina kureva chinhu pakavanda. Very good. In other words, Jesu akupa summary yekuti ministry yangu yese, even pandaidzinga mweya yakaipa, hapana chinhu chandaita chiri hidden chonzi nyaya yenyu imirai vari muimba yemukati umo, mirai muzopinda imomo hamubvumidzwe vanhu. Hanzi ndaita pachena. Akaona kuti it's now midnight, hakuna vanhu varipo, haana ministry yaaita. Zvaitwa pachena, any place, kuchechi, mumaraini, pachivanze, kugungwa.
mweya yakaipa yaidzingwa. Saka tiri kuzverengere ngoma, tiri kuda kupanana chenjedzo tiri kumachechi kuti ukaona mweya yakaipa ichiita kunge inongodzingika kuchechi pane problem. Wokunzi uyai nayo kuno. Tomboti Mwari mufundisi akupai access yesimba rekudzinga mweya yakaipa. Mukange muchingozvigonera kuchechi pane problem. Ndati muchingozvigonera kuchechi chete. Muchiti kana musiri kuchechi hamuna simba racho. Izvozvo indication yekuti ndofunga kudzinga uku hakusi kwesimba raive muna Jesu. Because simba raJesu anywhere. Zvinofanira kutomboti dzimwe nguva muri pachiteshi chebhazi. Pasanganikwa nevanhu vaMwari vonamata inofanira kudzingika. Kwese kwese. Haidi muchivande. But muchaona zvakuitika zvinezvi. Makambozvionera kuti kunonzi kunodzingwa mweya yakaipa. Kune zvimba so zviri kugadzirwa mazuva ano. Zvinondiitira fani kuti asi munhu unonyatsoshinga kupinda muchikicheni chakadaro so. Kune zvimba mupinda muri mega Jesu hapana paaimbovarirana nemunhu. Aiwa, hakuna paaivharirana. Kune zvimba zvinenge zvakapfirirwa so zvoiswa maplastiki ende hakuna nyaya inoitirwa pachena panongooneka. Saka ipapo panoda kuchenjera. Vanofanira kuchenjera. Saka even kuri kuchechi kwacho mukoma inzwai pana vaKorinto kutanga 14 verse 40. Zvinoitwa nenzira ipi? Toda kuti tipedze chidzidzo ichi. 1 vaKorinto 14 pa40. Yes. Asi zvinhu zvose ngazviitwe nomutoo wakafanira zvine mirayiro yazvo. Panodiwa order vanhu vaMwari even muri muchechi. Panodiwa order. Hazvidi kuti pari kudzingwa mweya yakaipa kustage kumberi kuya kana kupulpit. Zvinosiyana nemachechi, vamwe vane mastage, vamwe vane mapulpit. Hazvidi kuti ari kuzvambarara, ari kuzonyongoka, ari kudedzera chakati, ari kuridza madrums, ari kuimba, vari kushauta chakati. ZvaMwari chaizvo panodzingwa mweya yakaipa zvinoitwa neorder. Hazvidi kushangadira. Hazvidi kushangadira. Deuteronomy 18 verengai verse 11. Verse 11. Yes. Kana ng'anga, kana unobvunza masvikiro, kana muvuki, kana unobvunza vakafa. Chimwe chisingadiwe pakudzinga mweya yakaipa kutaura nayo. Satani anonyepa. Jesu aisataura naye kunze kwaLegion ndiye waakabvunza achitira kuti vadzidzi vanzwise kuti mweya yetsvina yakamira sei. Pamwe pese Jesu aiti nyarara. Chaidariro hatitenderwe kutaura nemweya yakaipa. Isu tinotaura naJesu pamunamato. Simba rouya kubva kuna Jesu rekudzinga. But muchaona zvikuitika pakudzingwa kwemweya yakaipa. Nenge chinzi ndiwani? Wakauya rii? Wakauya rii? Satani adzarwa. Saka anobva apindura ndiri kutsvakani? Ndiri kutsvanzi Holy Ghost burn him. Obvanzi wakauya rii pari? Mukuzona manje. Wabva kupi ani mazona. Hatitaure nemweya yakaipa even mwana aine mamhepo kumba. Satani anonyepa. Pakudzinga mweya yakaipa tinotaura naJesu kwete naSatani. Saka ukaona pari kutaurwa naSatani nemweya yakaipa, ibva wazwa kuti simba iroro even zvikaita kunge zvabuda harizi raMwari. Hatitaure neane mweya yakaipa. Kationeke vateereri. Chidzidzo chenge ichiti kudzinga mweya yakaipa part 2. Phone number idzi dzinoita kuti tikupei malingi ekupinda muWhatsApp groups. Dzinoti idzo 0717 091 615 0717 091 615 kana kuti 0775 909095 0775 909095. Ngatisanganei zvakare pachirongwa The Second Coming of Christ. Tungamire se mwana awonyara tamu unganyara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanda tenzini tungamire aponda yashikanyanzama
mananda aondichisa andichina zororo ndotsamira kune mwika ngandinzwe imwi moti ndinokutungamira